Simpofu ngimangalela uNyaradzo Tebera ngodaba lokuba sabuya lapha eDale ngimangalelwe ngwabazala efuna amalobole ngenza njalo ngaphiwa umntwana eDale yena wabuya Manyora Yanyora mura akaluka kani imwe iwe ndo tishe ha yaka yasemandile alright uzose list yam akomuno kwedi Primero kukopa. nana nyama uzose ndihambi uzaqalisa njalo. that's right Ukhosi Mpofu uthi ngimangalela uNyaradzo Tebera ngodaba lokuba sabuya lapha eDale ngimangelelwe ngwabazala efuna amalobolo ngenza njalo ngaphiwa umntwana lidale yena wabuya wacela umntwana ethi ufuna ukuba abonwe ngunina omdala kodwa kasamphendukisanga. uNyaradzo Tebera uthe khona ibowo vakauya vakamtora kwandiri vachiti kune chivara. alright Iliana umzulwana umtakana Austin ungaphathi uba usebeka umnyoko sumkaya manje imimi komayi kodwa mwana siyandi mwana akahlengwe amnakuphele fanele uthi zvakabuda chimwe chikasara chini vakabvisawo dzimwe mbudzi vakasara dzimwe ngani 5 ikweni Yebo. ndinganempela imbuzi 5 umntwana lo alibe necustody yakhe egcweleyo nowaningi imbuzi 5 umntwana lo kabiyele kumpofu umama lo uyabe embonela khona ngale noma emcela ama-holiday but uyabe khona ngale ngakibi umntwana kahlenga umthetho kayingani anti umntwana kahlenga umuntu wanjindela umozisa handinyatsonza zvakanaka inandiziva munoishona kuti kuhlenga udini mwana akarogwa kanofana kugara mumba kwavo ivo vanokurisa mbuzi 5 musi wa26 July vopai ndimasarindaaya vane tendero yekuzovaona mwana kana mukumbira achienda chidzoka chienda katonofazwa mari umntwana muncane kanzara vohle kumuzarisa omnye kuti umntwana sumone fuse wetuleka wozoenda wohlera kumpinde ngwanani mfana wena sumoya wazomurorwa mumone mwamuromesai unopengere akarova sei wakaregere kumuti ndogarira mwana iwa wachizive chivana ana kutobvira atondiroora sei ndakatoenda nemimba akatondiramba asi mamusikanyatsowerani akatongondijamukirawo ndanini saka uyu ari akazorora ari right aripo ndokupi Thomas Mangoe Thomas upi ofana kangumvu okay last bona kamangoe hayibo malo muroro wami lo iwaka ulawulisa sabada wako iwaka rozano zishura Thomas Mangoe nikamona wabathethe wangu andika uyu muzukuru wangu ini wona vangu uyu usevere wenyu mai vake mwana wabathethe wangu wamandebele kana akaona inini naona ndindawo atona mbuya ndini mbuya wacho but now it's okay samunofana kudzidzisa vanhu zvekuti mwana iwo wanziri kwaman'we wakazvara kwaman'we kwaman'we wazvara kuti wewe ugone kuchengeta mwana iye zvakanaka kwaman'we sasanganisa nyaya vape mutoro wavo vakapa faniro vabereki vako iwo netendero wekuti ngagarawo holiday mwana wange ari kwauri so that haluzi the mother's love izvozvo zvakakosha kana ndisingakwanisi kuparadzana nemwana ai hazvipotendeki izvozvo arogwa ka
hapana mwana munhu anozakwazi kuparadza nemwana une umwe mwana because mwana agoni kuzodzidza mutemo wasefadha baba vake vari vapenyu aiwa kateerera zvati kutaura mwana uyu anomboinda kwababa wodzidza kuti iwe holiday womukumbira you can make a choral agreement every holiday ondaunani namai iwomudzosera because baba vaya havagoni kuzokunyepera kakuti vanoda munhu nemwana wake zvikazobuda zvakanaka uyu anenge achifirawo kuti mwana kuchetwa negomba asi hazvibudi but it is a father. Mtemo zvawakaita manje kana vanhu tavatonga pana kuti havapa instruction havagoni kuzosanganisa nyaya lesi hatigoni kunangana kudzidziswa kutonga nebika dzemubvunzo nyinyi kuwandawanda pasinayo tikutokuudza kuti mwana kana munhu aroorwa kana munhu aroorwa mwana anogara nerudzi rwavo initori naye mwana vandakazvara kwamagoronga ari panapa ndakatomutorera mai vacho ndaona kuti mwana akudzidza mutemo yekumwe isipi pari kubva ipapo andoteerera zvepano so iwe imi moya musi wa 26 popambudze 5 mwana yemwe mudzosera kupi kwaridzi zvekuti mwana munhu agona kuparadza nemwana mastori mastori ndingemawindi ekunzei hati asati wawa apara kuti atazaparadza vaza nemwana ambogara umama wakunga kweri umamufazi wakunga mufazi kanifani okando uri ngahle kugona sukuma manje yiko akutshoyo lo uyezwa yiko akutshoyo umntwana ngabe safe angathomentwa ngustep mother yiko akutshoyo la futhi umntwana wangafuza angathomentwe ngustep father hayi ma-tactics yayazinini enzake sakhulume ma-family into zabantu but sengiqedile khonoko mntaka 26 is okay sesiqedile kulabanye abantu phandle Brighton kulabanye ibabi kulabana abadiscussayo elani maintenance yani oto hotel mali hayi ale maintenance yani iwewe awugoni uklema maintenance ekuthi uphuwe maintenance one mumurume mauda kudla mari yeuyu nemurume totonyora tsamba tokansa kuda kutobira uyu uyu ngaatore mutoro wake iwewe titazomwan'weni handi wataka kuramba tazomwan'weni hakukhulumile umejastite lapha lwana maturist avo sesiqede kango because akula muntu ongabenefita ku-maintenance yona le sekuyindoda hayi iwe usada kudaro yena usada kudaro wawula udla mari yemurume wena emomurume iwe misiwa iwe hatidi izvinhu zvakanani misiwa uyu munhu akaroora akabvisa fano dzake akabvisa fano dzakakwana anofanira kupiwa mwana wake atore inengi mwana wake achengete mwana wake kati waubhadhalelani uyisutalayo kati ziyadlima yetemisichevo komnyimuzi uyahlanya wena ukumama ekhonya so useyibona ubunandi bemali awusitshelile umejastile lapha samtshela ukuthi hayi but yena waziloka bakobisela umntwana laba baphuya imfanelo zabo kuphela ikuhlakanipha kwamangalo kuya laba ningakwazi lana umthetho beni so siphele hayi awathi siyakutshela sikhona apha thina uthi wara hayi vele wabukhuluma umejastile lapha manje okay
Next.